marodhi ari muno neanhu. Ndichada kuti muchidimbo ndidaiso nyaya iyi yakambotongwa kwaedhimeni Mwandihamba. Ine tsamba yakasvika kuofisi kwedu inoerengwa ichiti kuna Mambo Ngorima kubva kuna Headman Mwandihamba. Ine date remusi wa 1 December 2024. Ini Headman dare rangu tagara pasi ngenyaya yemunda waRadolf Matyaurauta wanga wogarwa ndiOrlando Stole. Ndaona Radolf ari ane ruramiro yekugara pamunda nekuti ngewa baba wake kubva muna 2005. Nokudaro Orlando anofanira kubvapo kuti Matyaurauta agare pamunda wababa wake. Izvi ndizvo zvagurwa nedare. Tine mawitness akazi mawitness aivepo. Pana mazita ari pana paSabhuku G Mwandihamba signature yawo, Ngorima Lemon nenamba dzake dzichupa signature, Maronde Matthew nenamba dzake dzichupa, Moyana Fibion, Paradzai Magi, Stole M Edson, Matyaurauta Radi, Matyaurauta Edmo, Stole Orlando Benz Gift. Nditodhindwa kuzi Headman Mwandihamba. Ndotsamba iyi. Satopinda munyaita izoti yakambotongwa ikasvikisirwa pakuti zvakati. Sandofunga yangoda defendant kuti pane here chemunopikisa imimi maererano nenyaya iyi manyorerwo yakaizwa ndiHeadman. Chiripo. Tokumbirawo maoko. Usati watsanangura ndinoda kuti utange mune mubvunzo. Iyo watangogara pori 2011. Matyaurauta akagara po 2000. Ndasiya kuti 2005. Wototangira apapo kuti iyo wakazoenda 2011 uyo wakatanga 2005. Tsanangura. right. Iyi ndaendosenza wandosenze mukhambani ka. Then ndichosvika ndibva ndichienda kurime minda. Ndichibva ndichienda kurime minda kuJiho. Ndichienda kurime minda kuJiho. Kusvika ndazodzingwa basa ngenyaya yekurime minda muJiho. Ndazodzingwa basa vayo ndopaka zoti ano chizvangu chingatoshupa ngatsvako stand. Ndigara muJiho mwacho ndadzingirwe munda mwacho imomo. Ndotsvaka stand manje muJiho mwacho imomo. Ndozobva ndazoone stand. Ndokuzopuwa pandaizoa pasi paigara Matyaurauta paya pasina. Ndakapuwa ndiSabhuku wemuJiho mwacho Moses Ngorima. Sabhuku ere baba. Ngati kuti Headman Sabhuku Moses Ngorima ndiye ayitopera. Ndiwo Headman anoziva Sabhuku wawa. Uri kusenze moyo ndakangoti andibasire sezvo ndiri kure ndakangoti atasire vanhu imomo munenge nawo iwe chima ndisenga saka panguva yaari kutaura ichiyo panozi panga pana Moses. Nyaya chaiyo peiri chaipo ngepekuchiti nyaya yavo ava dai kuri kuti maminitsi acho anga auya pano iyi tsamba yatakazonyorwa uno neshungu dzezvaakaita uyu nekuti vakazosimuka dare tisati tapedze dare tapanguva yekuchiti zvewati iwewe apachakwani kugurirana. Matyaurauta wanga akati kuti pachite mukana ndirude nhaka yababa vangu kuti pachite mukana ndingatamubvisapo here kana kuti obva hake tomupe maexpense ekushanda kwaakaitepo kuti agarapo kuti tagurirana ini ndoende pasaidi iye uende pasaidi hapana chaachazoclaim. Saka iye wega wakati apaiti kugurirana. Saka takakatagura kuti ndiwe wakutovhara kugurirana usiri muridziwepo. Uyu muridziwepo wanga atendere nyaya yekuti tingagurirana. Saka iwe wakuvhara nyaya yekuti hatingagurirani. Yeti pane chengo chemunhu chawakasvika chiripo. Unototaura ega kuti ngepaMatyaurauta. Matyaurauta ndiye une zita riri mapepa atakaenda kotora maminitsi ari kwaTA akaitwa nechiprogress vachiripo. NdiMatyaurauta aripo pamunda pake. Saka uchanga tata achikumbiro kune uyu isusu kuti tingachati uwe ngandobva here nemakore agara. Ngatibatsirane naye kuti sezvo munhu agarapo pakuti paine mukana agarewo pasaidi iwewo ndiwo unochiti choice yekuchisarudzepo unoda. Uyu akati ndinondode pane chengo pakaiswe pegire chengo pakatange kuwaka baba wangu. Saka uyo ndiye wakazoti hapachaiti kugurirana uyu ngamutsvakire pougara. Saka takazoti kana wakuda kuti muridzi wacho atsvakire pougara iwe wakauye kuchucha haana puwa ndiSabhuku. Aipanana zvavo zvekundotengerana imomo nana Mose umu zvekundoti wakatotaurirwa kuti hapana munhu apo pane nguva ino muridzi wepo pakandosiyiwa pakadaro muridzi wepo wakafa iye kwakutogarapo. Saka inini chiremera chekuti iuye kwamambo kwanga kuri kuchiti ino uyu waramwe dare rangu uyu baba acho anga aripo akada kutomboteerwa uyu aite zvokuramwa. Ndikati nyaya inonga ichitoende kwamambo kuti yadai kunuko hapana kugadzirisa kwetingachaita panapa. Ndichiya ndichitsigira kuna Headman Mwandihamba
vanhu vekutanga chaya kuenda kotanga kobata tribari riya kuti tribari raredu isusu kubudikidza nekubatwa kweranga rakaizwa ekutanga anga ari babangu anoitwa progress ngorima then kwakuya inini ndiri pano namashahu that was there najaburani matumbura anhu akawanda anhu akatanga kubata miti idzodzo kubata mina kuna amweni aitotema mitika akazototerwa futi ndi babangu futi yekukoti ana chiname atema miti yekutotema kuti anhu fokofuta kutotema akaterwa futi kukoto nana mangi wayana Israel ana mangi ndiwa anani anhu akawanda maningi. Kuna amwe anhu anozouya kwenda kozopinda pachinhu chimwe zvisingaiti. Akomana ndoda kumutaurira teigara tiri mutribhari mweyameya. Mutribhari mweyameya inzvimbo yemadzibaba edu, iri nzvimbo yemadzibaba edu. Kare kwacho kwaizanzi panogarwa muarea yaya inogarwa nemupambo muzaya, hama yemunhu anhu euhushe anonga akachengeta pari parupango. Asi ndoda kubvunza baba, munobvepi? Ana zindri munhu wakangosvika tsvaga nzvimbo semwe senzvimbo mwaitsvagiwa chimwe chakaenda kotengeserwa ipapapo. ndaikumbira kuti kana vakatosunga padare raHeadman ngavamboise chimwe chavanotiisira tione kutonge nyaya yenyu. Vakatosimuka akacherwa ndi baba ake akaramba. Pamusoro iyo ana kusimuka zvekuti ndakataura kuti kana makasimuka akazvidza dare makazvidza isai chimwe chinhu panyenyu tione kuitonga. Pamusoro mirani pomutaurira kaini pane history dzimweni dzemusingazivi. Tikada kudzitaura history idzodzo nedzemadzibaba edu dzekare kare. Order ndikutaura. Pane history dzemadzibaba edu dzekare kare. Tikada kumutaura namachikora rapa. Pane zvimwe zvinhu zvaaitotaura kuti tisi tinofanira kunge teidai. Zvinhu zvaakatoita kare echiitira madzibaba edu. Asi manje taakuya tiunzirwa manje anhu ekwandima. Tikunzirwa munhu wekwamusha. Tikunzirwa munhu weukoko wekumasvingo asingaziba pachigare chedu. Asvikemo akutoenda kutosunda amwe acho aya. I have munhu anozi Peter Matumbura. Une kesi yake yaramba ichidonetsawo. Yaramba indotaurwa futi. Wakagorirwa futi emunda echipinda mweyameya nababangu futi. Anhu akatanga kuti anzi aisa mweyameya, that was intended. Tende yakatanga kuiswa padziko ndi babangu. So everything hakuna kana chendisingadini chendisingazi. Ende ndau yakudaro ndikuda kuzombokumbirawo Headman umwe naumwe munhu uri munzvimbo mweyameya ndirimbodawo bhuku rinonga rakamunyora munhu neID yake nekwaakabva nemwaakugara maita basa. Isai tione kutonge nyaya apa to. anga atenda karetu awa kurukuzwa kwangu kuti kwai ndanga ndorima pamunda pamatyora ndofunga kuti aizotangira apapo kuitira kuti tione kwendemene. Wakazvidzedari kuzvidzwe dare raHeadman wandihamba paapita dhora ndo ringazodza mamwe. Ipapa ndakaenda kana ndikazodzoka ndakaenda ndichida kumirira komana kuti asina ipapa ndakaripa pacho pandakadzoka Mary yako unombonomirira zvekupedza kuti handisi kuramba ipapa pacho ndakadzoka 20 tipe Headman mane apa ngati tono kwenda mberi 20 haiwa dhora ungai 20 twende talopisa ndisina mari Akatosunganidza sakati 100 Order. Pamusoro ndada kubvunzawo. Order. Ndada kubvunzawo baba. Pemairima pacho makatoisepo chimudhuri ere kana musati? Kodwa ndotogara baba ndatoaka. Kutaka 2011 kusvika izvo ndinogara. Wawenda ere onini goti yako kuti goti. Wamutore goti ko watengeserwa mari. Tengeserwa muda kwemunhu uyu unogara parisiti unogara dzasi kumafurungu dzasi. Zvesho ngatiti mawitnesses akanga aripo kubva kwaHeadman aripo here toona kuti ari kupokana here
nezvaitaurwa kudarira headman uye vangani vari kupokana nazvo uye vangani vari kutenderana nazvo. Izwai pamusoro idari ini changu chikumbiro chokuti handidi kuno kuidari ngere kwedzanisa vanenge vakanganisirana. izwai machorota ana wakanganisira tabvunza uyu kuti uyu wakagarapo rini aka 2011 ende paakaendepo 2011 wakataurirwa uyu wakataurirwa iwewe wakakupa apapo inotongwa ngedzevangu iswai baba hero baba woye imwe munozani astori sezvo makambotaurirwa ndigodi kuti apo panogara amatyorauta aya auyawo sara pana wauya kuuya pamunda pake munoti chiini zvatopera tisida kana zvimwe zvakawanda mugozika ndoswera ndonogofana kanyaya tipedze nyaya dzakawanda we almost 17 cases ndabvunza uyu ngapindure soto pandiri taura zvekuti ipapo pastendi kushopa kutenga pastendi ka stendi kwaya kuri kuida ngemunhu wainge atsvaga stendi andiri then apa paigara machikoro asi apasi achauyi wauya uyu pamhatso pake right ndizvo zvezvo asi sabhuku anotaura kuti achadii godi kare godi otora yani godi aziri sabhuku undori munhu wowe mozi otorawo haasi sabhuku sabhuku akatanga kuiteyo kare ndotangira hangu pamwe pamasure wotaura kuna twenda nani 2012 pakuna chosen baka mpano wamatambo ndio wanga akabachouya maki ndiri pambanga pasepa asi order kumasure kwacho machikorauta wakatopiwa kuzanzi ita sabhuku kuya echinetsa maererano naatete edu isusu haizi atete Mavis. Haleluya, amen. Profita manje nyaya itori nyaya yana bonguru yaisiri yaro yaatete Mavis. Atiteme visa aifana kuenda kwani pamachikora utaku kazi mupuwa ibhuku akapiwa atiteme visa kati handidini murozize ane kumachikora utaka ndiri kunyeva mitozvo kwazi chibata yapa mwechimbodaya anga atoriyo dera iyi history yekumasure imweni yekuti kare indori mumabhuku dambudziko racho handinasi kuona hangu kuti dambudziko racho rikapa nyaya yakaita kuti iwe timuzoone nyaya ine inyaya yekuzvidza kwaakaita uyu vanhu vana uyu wakanga anasi kuwirana nazvo kuti zvakandirembera ini ndauya ngenyaya yesimba rababa angu riri kundimusa kuti munda waparara here ini ngendaa yekuti ndakafa asi hatingamubvisipo kuti pane mukana utungamiriri moende koona kuona kuti panoita here kuti ndige ndiripo. Uyo wakaende kotipe judgment yake yekuti pangu paiti ndinotendera kuti ngepamachikoro but haanga chauipo chimutsvakira pekuti aende iye pasiri pake. Saka pade pazvaida kuti zvioneke kuoneka kuti une kodzero yekuti agarepo ndiani ngekuti uyu already uyu ndiye utori paregister riri paDA. Uyu wakaiswa ndimozi chakamubvunza mozi unoti ndakamuti fana umbondoripo ngekuti baba acho akafa pakasiye vana vakatsonga. Nana matseka maitiona ana machikora kuti ana watseka ana machowa akawanda sana kura ini baba ndio mzee munyanika unodaira hapa guri uchiudaira paguri mugurirana ayo zvandi chani kuti wadi pangoyanda kangati ida ngati nakasvika ndingo mugurira vati koma akaramba wakaramba ndo wakatitadari wakaramba ndo wakatiramba ibedari na sadra hetu ngatinyara veititerere nyaya tizwi baba taurai baba tizwi nyaya iyi payakaita ichokwadi kuti uyu mukomana uyu wakaiswa ipapo apo ndimozi watengepo nemari yakatengepo pamari aichasiya ndinokusana nakusembudzi mozi wakati handina kuchaja ngekuti ndaizive kuti ngepemunhu. regai ndipeisewo pamusoro pakazoiswa mukomana uyu namozi ipapo apo mozi inga ambotoise umwe munhu ipapo
munhu wakaiswepo uyana uyu wakapakorera ngenyaya yekuti panga pane matanda emagamu akati apa handipadini handipakoni ndokuzochanza kwauyu machipa kubva 2011 kubva 2011 kusvika nhasi undori ipapo matanda yawo kazovashingira kochekesa matanda yana kuhaya macheniso kucheka kuti paite paenyi paite pamba panoni kugarika indina nhasi uno mukatosvika ipo mukatoona mashandiro akaita munotoona kuti of course kukorera hake kusazogadzira zvinhu zvake nenzira yakanaka motoona kuti shuwa mwana wakadini wakashanda ipapo hongu zvakanaka. Inini hangu sababa wacho inini ndaiwirirana nazvo kuti vakangoto because pane portion iripo already yaangasati yatoshanda yakatodini yakatogara portion iri ipapo. Saka inini nababa anigirike anatofu inini wakazi chimbogara apa wapedza uisa mbudzi kuti yachimboita apa panenge because wanga wadzimba uchini kubhodha timbazi zvezi anzano yekuti anhu emutibhari ari kupisa moto ndo chekutanga chimwe chakadzingisa anhu akawanda mabasa kuri kunyepa chiri chokwadi chetisingazi atete hino manje wakaendesa mbudzi munhu wacho wakuuya kuti anzi pamunda pababa angu paya ndasvika pane munhu uri kuti chiini hanzi pauri nepababa angu uri kuti chiini ngatite time yedu kuenda ndo zvinotoka kuti ini kutenga panzvimbo kakupada ndinokuda kuti inotomwa ngeimweni pane pakambodaro umwe sabhuku chope munhu nzvimbo asi ainyatsozoti panyumba ndipo pamunhu ngepemunhu anga aroverwa kumakambani munhu wakazodzoke panzvimbo pake akasvika pana sabhuku ndauye panyumba pangu ndobva aratidzwa munda umwe akazotaurwa kuti hapana umwe munda usiri wababa ako wakasiyiwa wababa ako munda wanga uri kusaidi kune rimwe saidi sabhuku akaumwira munda wanga uri kusaidi asi munhu yazomangara kwamambo akazoti aiwazve iwo sabhuku pauyu uchizviziva kuti mumunda ngomuridzi iwo sabhuku yasarudzo yako kupa munhu uyu pamwe pekuti ari agare muridzi wemunda atori munda wake pasina mabenefit kana maexpense akabhadhara because matyorota akuti kuti uriko matyorota wakashaya aya akasarara doko aya saka achikura akudzokera pasitendi pababawo saka iwo kuti uchara kwaenda patenga ngekupada iwo wataurirwa kuti ngepamatyorota baba imwe mwakuto hapana pisi ratashandwa imwe ndipo akuchitogurira matyorota Gatidaiso. Oh, pamusoro gatidaiso. Yaira apa yakashata. Chimozwai. Oda. Gatidaiso. Vakashatira nyaya yavanhu aya. Uyo wakakanganisa chinhu wani. Dai kuti musoya yatongo wa headman asina kutiza mudari. Uyo wanga ataura zvakanaka kuti okay, sekushanda kwawaitaka ndokupawo pekuti ndokupa kana kuti ndokukompensata. Saka uyu manje uchototi aini zvese andizvidi zvakapedza honye uyu. Saka uyu kakuchamudzora kuti chamwari chidzoka muforoka. Honest, kuti achagarisana uyu wototya. Ndaikumbira pane nyaya tiri kuvhara pana tinoramba takavharike kufokase zvetiri kuda. Ava ngavapotaura hama dzauya nemuyu wakagaripo. Timbozwa kuti vari kudomboti kudini. Pamusoro ida. Ndoda kutaura maringe nepasitendi apa pari kureketsa. Ndoda kutaura maringe nepasitendi pari kureketsa. Pamukoma ako ndimukoma here. Pamukoma here. Mukoma haana kuamba kugaripo ega. Akatoita kutoziva ndi Mosi apa garapa obhadhara mari yaibhadharwa mazuva acho wawa mbudzi hatitete yobhadharwa mazuva acho iwa aiwa yabhadharwa mbudzi iyoyo uyo ogara kusvika nanhasi handiti muri kukwazwa right. Mozi nyaya ine unoiziva oti chinonesepo chinhu kana ndotakata muti isusu Mozi ngatiende kune nyaya iyayo because ndakabatika kana iwo chavasikanyatsikuzwisisa kuti zvakamira sei ngaari kugona kundibata kana ndigona kuzouya ikoko ndiataurira zvakaitika mazuva acho wawo asi kana isusu totaurirwa kana toita kunzwa takati sipo zvinoita kunge tisifanike aya akaenda kopambe munda iwowo pasina kutenderwa. Mozi wakanga aita zvekuzviya zvekuzi izva sabhuku hapana original sabhuku so iwo chifanira wakabata matomo kuna akatopo amweni akatowanda pamusoro nzvimbo iyayo yakadai netribhari iyayo yakaita chinhu chese chinotanga chiri mumaoko yaAridzi. Aridzi acho anotangira kwatiri isusu
paruzika atingambono kutaura kuti hanzi masabhuku mangani akaisweyo wakutitaurira masabhuku iwewe kutaura masabhuku hedhimeni muri apa uyu ini ndiri panapa ndaide kuti tiatendere ataure chavari kuda chacho kuti vari kumboti kuti usatendera kokwenda kuti taure kuti muze uya ina sabhuku mozi muye mutaure naye saka makapuhwa nani murude kuti ndiye wakarude kuti masoro order ndoda kuuya manje ndoda kudzoka pachingezi manje order mukada kutarisa muharare chamuchaimo mwamutare makambozva inozi muramba tsvina yaya kuna amwe vanhu ari kudzirisirwa mumhatso dzawo dzakatopedza kubudikidza nekubhadhara tumwe tumari tumwe tundoti apa ndotonini apa kanzurisira kana kanombowirirana nazvo magredhi ari kuva ichidonesa chini ndochiuya kwauriwo wakatengeserwa ndiani masabhuku angu ese ndinoaziya ari muchi wakatengeserwa ndiani godhi asi zvakanaka hapana kushata ndikakwanisawo iri kuti hanzika here mwouya nagodhi nembudzi yenyu munomwekwera nembudzi yenyu munhu wauya panzvimbo yababa ake wogara panzvimbo yababa ake wochiti chii manje wouya nagodhi ndiye uchazokupa yopo kugara because ndiye wangati sabhuka ndoyamba titi mozi godhi uri kutooneka kuti waide kuzondonesa dai uyu nguva yacho akanyatende kuti ngatigururane ka uyu waide pane pegi rababa ake iwe ngoti wakanyaka pacho hauzi kuende pamweni wakandoende papegi ranini pakaiswe hoko yababa uyu ndo pacho pemene hapasipo ndamubvunza ndamupe nguva yekuti mutaure apa kuti chemurude mimi murudo kumboti zviitwe sei pastendi pacho murudo kuti uyo agare pu inini chandiri kuda inini chiti chandiri kuda inini pane vakomana ava ngavataurane sekutaurana kwainge akaita asi pakarashika zvapo pakaita kuti mukoma wangu odini ungo obuda handitire nokuti kutaura kwainge akaitirana kwanga kwakanaka kutaurirana kwacho ndokuruzanza kuchaiti neuyuyu hedhimeni daisina kana kutombouya kuno hedhimeni wanga agara pasi ataura kuti hanzi gura naine apa mudai but wakaoneka uchitiza ndichauya ndotogurirwa pamunda kako kamweni kacho kasiri kureketsa kayakaenka totozokutaurira kuti ndakapapuwa apa tozotopagurirana plus radhov haasi yemwana ega wamachkoroti radhov toronana mukoma wake naaninyina varida kupinde mupegirani rababavo saka iwe ukagurirana nauyu kutende kugurirana uyu amweni ani ngekuti achakadzoka uchanesana henawo achazogurira pakopo pakuti makore ari kutaura kuti 2005 ne2011 pegi ngeraradhof uyu ngaende kuna mozi wakewo opuwe mbudzi yake yaakamupa ukando opuwe pamweni pekugara amane kuita izvo zvokuti mozi weyona pakorona payapa chinipe pamweni ukati olipe mbudzi yangu kushanda kwandakaita ngatizwane tibatsirikane panyaya iri pamberi apo pamusoro iyi pakutanga ndanga ndaona ungatei dare ranga riri kutonga zvakanaka nanhasi riri kutonga zvakanaka dambudziko raende kobuda pazozi iwewe wakatize dare wakazvidze dare chimbobhadhara zvawakaita zvekuti kudai tatangire pakuti wakatize dare obhadhara kuti sori mambo ndakachaita ndakatiza mudare rahedhimeni wenyu vanga pane another way yekuti munokone kutaurirana mwechienda zvese tingandoita asi kana munhu akakanganisa unofanirwa kugumawo kana akakanganisa ino tistonyengerera here kuti haiuya tikunyengerere kuti wakatiiwo wakagare pasi pako wakagare pasi pako uchachaiwa ngeamweni kuti uri kugurirana naanhu muyadhi nekugera wega yadhi yababa ndo uchanesa neamweni
wataurwa uzadzi mambo kana chinge aitaura kana munhu chinge aitaura munhu isono nyarara. Okay, tauya kudini munhu? Tauya kubetserana riri? Ngatibetserane mune zvakanaka kwati kuti tinyangadzana. Musoro dzinorwadza kutonga munhu. Kutonga munhu kunonetsa. Amweni enyuka iri muri madhongi munonetsa. Ngatitererane ndapota. Pamusoro iyi taikumbira kuti nguwa yega yega wakaiswa wechirekete ndaa yako usasunga pahope. Amen. Unotyisidzira amweni. Mova kwandima. Mwaitengesa mushopu imweni mwe. Inini ndaimbogara panapa inini panapa nyaya dzeitongwa ndi panapa nikiri muchakatamba eigara samoya panapa ndeigara panapa ndakagara panapa makore akawanda inini panapa ana mutape Peter ana mutape progress yana ese ndakagara panapa makore panapa apana asazoenda pamuda pamazora apana usikandiziva muno Kana kwenu kungane basa rega hapa. Basa rega. Pamusoro ndaikumbira kuti ndipedzise kwendaienda. Mwanangu woye ukaona wasvika padare pane amweni anhu unotanga wazwa mareketerano aanhu aripo. Ukaona mazwi awo echinyanya kuuya peuri isa madongoreri kuti ai pambozwa rongei wozopedza wodzitsuna woite munhu. Mazwiro wakaita padare rakatongwa uku ndiheadman kunga wakazwa zvainga zvimba wakapedzera pasina zvese izvi. Hino zvobara izvi ngateiti ini nangu ndokupa ndaa yacho ndiwe iwewe ipegi rababa ako rakatorwa unoti kudini pachako iwewe pachako usatongera uhu. Aindrodzoka panyaya kuti kwai ndakatisa pale ndopanyaya vanhu dai wanga uri wewe istendi yauri kupambire munhu sekupamba kwauri kuita unoti kudini? Dai ndiri ndezitaura nemunhu wacho unenge akudzoka ipapo unoti saka uyu wakutaura newe Ana kutiza yei. Ana kutiza ba. Asikana ndotaurwa. Alright zvakanaka. Aona kutiza. Chini chawakaita pana headman. Mina chini chawakazoita wewe pana headman. Waona kuti ndatsoka. Zvindaita ndakanganisa. Chawakaita pana headman chini chaifana kuti headman akorere kuunza pano paper nei. Yeah. Ndakadzoka kuna nditova mari ndakapa tendo zvangu ndashaisha ndikasunga pana basi ndiri kuenda kugashira komana yaku ndiyataure nyaya inga because anga stafshika ndikapa 10 dollars ndikano saka ndashaisha pandasimuka panapa yapa ngatidai uri kuti hauna kudzidzisa ino toti munhu akagara pana wotongwa woti wakorondorere wobuda unozwa usikudzidzisa ndouya ipapapo wakabva kwamambo ndima wabva kwamambo ndima uchopinda munzvimbo mwangu muchibhari wapinda imomo wakaenda kosvika kogara pamatyorauta uchodaidzwa ndiheadman uchida kubatanidzwa uzi nyaya dzako dziite zvakanaka uchoti inini abvaya kuramba uri kuona remedzi dzacho wabva kwandima wakuya kuda kutongwa kwangorima naheadman wokwangorima waakurambai wakutizai zvakanaka hapana kushata ndokumbirawo kuti hanzi munda uende kune muridzi wawo wanga undori muridzi wawo then imimi munouya na unoza nani namuzi musi weSaturday musi wecourt kana pane zvimwe zvimunonga muchida kana kucomplaina kana kutaura then tochitangira sei ipapo maita basa sununguka yenyu mubude
Teachcatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora,